Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndoda kungoreururawo mabasa mamwe awo andinoita andakadzidziswa kuita nagogo vangu. Gogo vangu vainge vari muroi uye iniwo ndiri muroi zvekare nemwana waamai avo vandinoshandira. Ndinoshanda samaid. Ndakaitawo kuti ange achizova muroi, so I hope kuti nevana vake neniwo nevana vangu nevana vevanasikana vangu vachazovawo varoi vachiita zvekuroya. Saka usiku ndinoshanduka, ndinobva ndaita kiti. Kana ndaita kiti kudaro, then ndinobva ndachizotanga kufamba ndichipinda mudzimba dzevanhu kana kungotenderera payadhi pamba pemunhu ndichiteerera kuti munhu iye anenge achirongei. Zvekare ndinokwanisa kuzotopinda muzviroto zvemunhu iye paanenge achirota, then ndinopinda muhope dzake ndobva ndatanga kuteerera zvekare ndichitarisa ndichiona kuti zvaakarongerwa naMwari wake ndezvipi, nekuti munhu anenge achazoita mari kumberi uko anotomboroteswa kuti uchazoita mari in the future over achizoibata mari iyoyo. Saka kana kuri kunzi anenge ari munhu wandinenge ndakavenga, ndikangoona kuti pane zvakanaka zvaanenge akarongerwa naMwari wake, ndinobva ndaita kuti ange achisangana nematambudziko kuitira kuti kunyange maropafadzo ake paanozouya, maropafadzo iwawo anongosvika achingodarika. Mukomana achikuzosvika ndichizotanga kuita izvi zvekuroya, iniwo ndainge ndisingatombodi, but ndakajoiniswawo nagogo vangu. Mushure mekunge ndajoiniswa nagogo, ndokubva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kuno kuHarare. Ndakaunzwa kuno kuHarare naamainini, munin'ina waamai vangu avo vainge vachishanda zvekare, but vaiita zvekubatsira vari muprofita, but vainge vari muroi. Ndo vakazoita kuti ndinge ndichiuya muno muHarare. Ndauya kuno kuHarare ndokubva ndachizotanga kushanda samaid. Vanhu vandinoshandira vakangoitawo mistake. Nerimwe gore mukoma kwava kundipa hembe sharu mushure mekunge vatengera vana vavo hembe dzakanaka. Vakabva vandipa hembe dzevana vavo, vakanditi hembe idzodzo ndaifanira kuti ndinge ndichizongotsvakawo munhu wekudzipa pandinenge ndadzokera kumusha. Havana kana hembe dzavakandipa inini personally, vakandipa hembe dzose sharu dzainge dziri dzevana vavo. Ndakabva ndatoona kutoti vanhu ava vanodada, uye zvekare mukadzi wacho chaakangondibhowera ndechekuti iye aipota achindiwachisa zvipfeko zvake zvemukati, uye zvekare vaingosiya toilet dzimwe nguva yakangosviba vasina kucleana, ende ndaiti kana ndikarekedza kucleana toilet vaibva vatanga kundipopotera. Pandakazodzokera kumusha ndichitaura nagogo apo pavainge vachiri vapenyu, ndichivaudza kuti vanhu ava ndo zvavainge vachindiita, plus vainge vasina kunditengerawo hembe. Gogo vangu vakabva vati vainge vachida kundipa mvumiro yekuti ndinge ndichiita zvandainge ndichinzwa kuda navo madam boys vangu zvekare nemhuri yavo. Ndichangoti ndinoshanda kuno kuBoredelbrook, I am a maid, and zita rangu ndichazviti Memo, uye zvekare mwana wavo ndichati ane 14 years kunyange zvake asina 14 years, kuitira kuti vanhu vekuziva vasazosuspekta kuti ndini Memo ndiri kuudzai confession yangu. Saka vanhu ava vane mari, vatori nemansion. Chavasingazivi mukoma ndechekuti kunyange vachizviidza vanhu vanonamata sei, vachinamata nendimi dzefake, but ndakatoita imba yavo an altar. Varoi vazhinji vamwe vanenge vari parwendo, vanenge vauya kuno kuHarare, kana kuri kunzi vauya kuno kana vakatadza kubata mabasa avo erima, vamwe vacho vanozotogumisidzira
vazotombogara pamba panapa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungovapinza ari makuseni paya ivo mabosses angu vasati vamuka, then vobva vatoenda kucottage kwangu kwandinogara vasingabudi panze. Saka usiku vanenge vachingomuka tichienda tichizama kuti tinge tichinopinda mumba memunhu uyo anenge akavaunza kuHarare kuti vange vachizomuroya. Saka vamwe vacho vanenge vasina kwekugara kana kuti vanenge vasingatodi kuti hama dzavo dzinge dzichizviziva kuti vanenge vari muno muHarare, then vanenge vachigara pamba apa pandinoshanda. Vamwe vacho vanongouya huri usiku vobva vachizobuda vachienda makuseni. Mabhosi vangu havasati vakambondiona ndichipinza munhu pamba, kunyange makamera aripo, but nekuda kwemishonga iyo yandinoshandisa havambofi vakazviona. Inini ndakazvarirwawo mumhuri inoitwa zvehuroi. Ndakazvarirwa ndikakurira Chipinge ndichichengetwa nagogo nyakubereka amai vangu. Amai vangu ivo vainge vachigara maMutare. Basa ravo rainge riri rekutengesa muviri wavo. Vainge vakarambana nababa ndokubva vachizondisiya kumba kwagogo. Saka gogo vangu ivo vaiitawo zvekurapa, but vainge vari muroi. Saka apo pandainge ndava ne7 years ndinorangarira kuti gogo vaindimutsa usiku physically tobva tabuda mumba. Zvimwe zvacho handichanyatsokurangarira nekuti zvakatanga kuitika ndichiri mwana mudiki. Saka vaiti kana vakanditora tikabuda mumba taibva tachizoenda tunosangana nevamwe varoi. Taisangana mune rimwe gomo umo mainge muine guva reumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge ari muroi, but akazorohwa nezvinhu zvake akawanikwa akazvisungirira ari mumugomo imomo. Vanhu vakafungidzira kuti ainge aita suicide, but vanhu chavainge vasina kuziva kuti yainge isiri suicide, but ainge akarohwa nezvidhoma zvake mushure mekunge atendeuka. Saka akati atendeuka kudaro ndokubva achizotanga kudanana nevamwe bishop vekuchechi ikoko, ndokubva achizorohwa nezvinhu zvake. Rimwe zuva akabuda achiti ari kuenda kunotsvaka huni ari mugomo, ndokubva asangana nezvidhoma zvake zvakabva zvachizomurova. Mushure mekunge zvamurova ndokubva zvachizomusiya zvakamusungirira pamuti. Vanhu vazhinji vanonzi vakangozviuraya. Vamwe vacho vanenge vakatoita zvekutumidzirwa zvidhoma vobva vachizourawa nezvidhoma izvozvo zvongosiya zvasungirira munhu. Vanhu vazhinji vongofungidzira kuti zvimwe kuda akakomita suicide. Saka akazongovigirwamo mugomo imomo, vanhu vasingatozivi kuti ainge ari muroi, akarohwa nezvinhu zvake. Hakuna chinhu chiri very dangerous sekuti unenge wagara uchibata mabasa erima wobva watanga kuenda kuchechi, wobva waramba zvinhu zvako uchiti unenge wava kuda kuita zvekunamata, asi wobva watanga kuita futi mamwe mabasa erima. Zvinhu izvozvo zvinowana rimwe simba rekuti pazvinouya hauna zvaunombofa wakakwanisa kuzviita. Munhu anenge atendeuka anofanira kutoti ange achitoziva hondo idzo dzaanenge akatarisana nadzo usiku nesikati. Zvinhu izvozvo zvinenge zvichida kuuya kuti zvinge zvichizokuuraya. Seni hangu handimbofi ndakaita mistake iyoyo. Kuchechi ndinoenda asi panonzi vanhu tendeukai zvekare. Inini mukoma ndinongotendeuka nemuromo, handimbofi ndakazviisa mumwoyo mangu nekuti ndinoziva kuti zviri very dangerous. Saka taipota tichienda tichinoita mameetings edu paguva rake, apo pandaidzidziswawo kuita mabasa akasiyana siyana. So ndakazoti ndava ne13 years mukoma ndakati ndakarara nagogo vangu, mudumbu mangu makatanga kupisa sezviya zvinoita kana munhu anenge achiti anenge aine maacid. Paanotanga kurwadziwa nemaacids ndo zvandainge ndichinzwa ipapo mudumbu mangu maita kupisa kukwata, then ndokubva ndachizotanga kuchema. I screamed mukoma. Gogo vangu vakamuka vakangoridza zvavo tsamwa vakabva vati ko chii chiri kuitika kwauri? Ndikavati ndiri kurwadziwa gogo. Vakabva vanditi uchapora. Ndakaramba ndichingochema, ndipo pavakabva vachizomuka vakabuda vakazodzoka vaine imwe shamwari yavo vakabva vatanga kubika porridge. Chakandinetsa mukoma ndechekuti havana kana kumbobatidza moto mubedroom magogo imomo ndoma vakabikira porridge, but
porridge iroro mukoma rakatosvika pakutoibva risina kumbogadzikwa pamoto. Ndainge ndakatotarisa ndikatoona mvura ichitoboila kusvika vachizotopedza kubika porridge, but vakangogadzika chipoto chacho pafloor, then ndokubva vachizondipakurira ndikatanga kudya. Rainge risingadyiki porridge iroro, but vakandimanikidza. Ndakaita rekunwa because rainge richiita sekunge rainge rakazadzwa mavhu, vakanditi zvainge zvichazondibatsira. Ndakati ndapedza ndo pandakabva ndachizotanga kurutsa. Ndakarutsa zvainge zvakaita zveblack, ndikabva ndatanga kunzwa senani, asi ndakazoti ndabatwa nehope ndo pandakabva ndachizotanga kuzvirota ndichishanduka ndichiita kitsi. Ndakatanga kuchema, then ndokubva ndachizoona gogo vangu, but gogo pandakavaona ivowo vainge vakaita zikiti reblack, ndokubva vanditi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichivhunduka nekuti ndo zvandainge nditori izvozvo. Ivowo zvekare vainge vari kiti yehusiku. Ndakashanduka ndikaita kitsi, ndokubva vachizoenda neni kumakuva uko kwandakanopiwa chibhasiketi icho chine mishonga yandinoshandisa. Zvekare ndikabva ndachizopiwa chimukuyu, iri nyama yemunhu yekuti ndinge ndichizodya. Then kudya kwandakaita ndakabva ndachizopora, handina kuzonzwa zvekare mudumbu mangu muchirwadza sezvamainge muchiita ipapo. Then ndo pandakabva ndachizotanga kufamba nagogo vangu neshamwari dzavo. Ndakazoti ndava ne20 years ndipo pavakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kuHarare naamainini. Ndichiuya kuno kuHarare ndichizotanga kushanda samaid. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndichida ndaizviwanira kana murume ane mari ndichishandisa mishonga ndobva ndatogara zvakanaka, but ndakanzi ndichaita maid nekuda kwekuti ndiro basa randainge ndakapiwa iroro naMwari wangu rekuti ndinge ndichizojoinisa vamwe vana vevanhu vandinenge ndichishandira. Saka kweupenyu hwangu hwose, kunyange zvikazonzi ndazoitawo mhuri yangu, but ndichangoramba ndichishanda samaid kuitira kuti ndinge ndichijoinisa vana vevanhu vandinenge ndichishandira, zvekare nevana vemunharaunda mandinenge ndichigara imomo. Saka pamba apa pandakazonzi ndinge ndichiuya kuzoshanda, mukadzi uyu akatagetwa kubvira achiri nepamuviri pemwana wake uyu firstborn wandakazoita kuti ange achizojoinawo, akaita muroyi at the age of 14. Saka akagara atagetwa ichiri nhumbu nekuti ainge achifanira kuti ange achizoita muprofita. Saka hama dzake dzimwe dzinobata mishonga dzakagara dzazviona kubva paakapinda mumhuri yacho iye mukadzi uyu semuroora. Vakamuona kuti ainge aine chipo chake, then akazoti ava nepamuviri, ndipo pavakaedza kuti nhumbu iyoyo inge ichizobva ichiri nhumbu isazvarwa, but vakamutadza zvekare. Saka mwana uyu mukoma akagara atori pahard target yevanhu vakaromba vemudzinza revanhu ava vandinoshandira. Saka vakazoita connection naamainini vangu, sezvo ivo amainini vari muprofita. Pane vamwe sekuru vacho vakaromba zvekare vari hanzvadzi vamadam boss vangu, saka vakaromba even though vachiita zvekunamata. Saka makazofiwa mumhuri, ivo ndokubva vachizotanga kutsvaka muprofita aikwanisa kuvabatsira kuitira kuti kana vanhu vofamba zvisazobatwa kuti ndivo vainge vakaromba. Ndopavakazosangana naamainini vangu munin'ina wamama vasingatozvizivi kutoti ivo vanotoitawo zvekutoroya. Saka nekuda kwekuti amainini vakaona kuti sekuru vamadam boss vangu vane mari dzavo, ndopavakabva vachizovabudira pachena vakavaudza kuti taikwanisa kushandidzana, uye zvekare vainge vachida kuti inini ndinge ndichizoshandira hanzvadzi yavo. Ndokubva ndachizouya ndikabva ndachizotanga kushanda. Saka mukushanda kwandainge ndichiita ndaipota ndichipiwa mishonga iyo yandainzi ndinge ndichimwaya padhoo rake mwana uyu usiku hwoga hwoga kuitira kuti asazoroteswa kana kushanyirwa nengirozi. So ndakabva ndachizotanga kumudzidzisa zvine chokuita neuroyi. Ndaiwanzo kuenda muhope dzake achindiona tichitamba tose tiri kumakuva each and every Thursday. Ndainge ndisingamusii, ndaitoti ndinge ndichienda naye kumakuva uko kwatinoitira mameeting edu.
saka kunoku tinoitira mameetings kunonzi kuWarren Hills Cemetery kumakuva, kana kuti tinoenda kumapako kudomboshava uko, then ndiko kwatinowanzokuitira mameetings edu, kana kuti kune imwe imba iyi iri kuGrendel, but imba iyoyo haichagari vanhu, varidzi vayo ivo vakafa, vainge vachiitawo zvekuroya, vachiita zvekurapa vana vacho, vakazongoenda kumhiri kwemakungwa, havana kuzodzoka zvekare kunoku. Saka imba iyoyo yakamboedza kutengeswa kakawanda, but woga anenge achida kuitenga imba iyoyo anosangana nematambudziko kutosvika pakutobhuroka. Saka dzimwe nguva ndokwatinoenda ikoko patinoita mameetings edu. Hakusi kunzi munhu wese anenge akaita kitsi, kwete, vamwe ndo vanenge vakaita zvemupurwa, vamwe vanenge vari vanhu chaivo, dzimwe dzinenge dziri nyoka, but isusu kudzinza rekwedu tinenge takaita kitsi, ndo chipo chatiinacho, tinoshanduka kuita kitsi. Saka uyu mwana ndakaita kuti ange achijoina, zita rake ndichamuti Ropa, ndakaita kuti ange achijoina apo paainge aine 14 years. Kusvika pari nhasi vabereki vake havatombozvizivi kuti mwana wavo muroyi. Chinongondifadza pavabereki vake ndechekuti ivo vanozviita sekunge vanhu vanonamata, ende vanofungidzira kuti kana vakatevedzera maprofita epaYouTube nemaprofita epaFacebook vachinamata vakabata mafoni avo, ndo kunonzi kunamata ikoko. Vanofungidzira kuti kuendesa mari kuchechi ndo kunonzi kunamata, but havana kana chavanoziva vanhu ava. Saka imba yavo ndakaiita altar yangu. Dzimwe nguva mukomanashe ndinoita kuti vange vachingotukana, kana kuri kunzi vakatanga kuwirirana mune zvimwe zvinhu zvaMwari. Pane pamwe pavakati vainge vachida kutsanya, ndikaona kuti vanhu ava zvavava kuda kutanga kuita zvinozondipa maproblems kumberi uko. Pano handidi vanhu vanotsanya. Ndakangotora zvidhori zvangu zviviri ndokubva ndati kwazviri, irwai madam boss vangu, vakabva vaita madhiri avakaita. Handichakwanisa hangu kutaura ndichiita deep, zvimwe kuda vanokwanisa kuzonzwawo confession iyi. Then ivo boss pane zvandakaita kuti vange vachizosangana nazvo, vakabva vachizotanga kunetsana nemudzimai wavo. Zvose zviya zvavainge vakaronga vachiti vainge vachida kumboita 7 days vachitsanya, vakabva vazongokanganwa nezvazvo. Ndiyowo confession yangu. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Umwe noumwe ane chipo chake, sezvandaigara ndichingoudzwa nagogo vangu kuti dada nechipo chako chawakazvarwa nacho, dada nechipo chako chawakabuda mudumbu raamai vako wakapfumbata. Iniwo ndinodada nechipo chandakapiwa nagogo vangu, nekuti ndine simba rakawanda. Anenge anditadzira ini mukoma ndinokwanisa kumuroya. Ndasiyana nevamwe vanhu vekuti unongoitwa yose yose nevanhu usina zvaunokwanisa kuvaita. Kana mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, ya pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Anzi mwana uyu vakatomuziva ichiri nhumbu kuti mwana uyu ane chipo chake chiri paari. Saka vaitya kuti kana vakazongomusiya akadaro aikwanisa kuzovafumura nekufamba kwenguva, ndokubva vasarudza kuti pamba pange pachiuya muroyi anenge achizobloka chipo chake. Hanzi tine mishonga yandaipota ndichimwaya usiku padoo respe bedroom yemwana uyu, kuitira kuti ngirozi dzisakwanisa kumushanyira uye zvekare asazoroteserwa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.